straight mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri nguva dzichiripo kuitira kuti munge muri munozwa zviri kuitika handiti kuitira musanyanyosara. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe paSane TV mukana uchiripo to subscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinoenza nyaya dzichipisa, you will be notified nchitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel. Nyaya ndauya nayo vazukuru kutaurirana chokwadi, murandakadzi anga achimbopisa pamazuva anawa. Aiwa ndo vanga wane chimuti chekupisa, ivo vanozikana zvakare nekunzi Cat Mom handiti vanozikana zvakare nekunzi Amai Titi, iye murandakadzi Felicitas Murata handiti vazukuru Amai Maphosa zvakare vanozikana nekunzi Amai Maphosa handiti vabva vazivisa announcement yekuti zoni vakabhadharwa neZBC kuti muchato wavo unge uri unobuditsiwa paZBC uchange watowaoneka program kanonzi Amai Tisa Diaries Wedding here, something like that. Vazukuru murandakadzi anga achiratidza kufara zvakanyanya nekuda kwecontract iyi yavava nayo pakati pavo neZBC handiti Zimbabwe Broadcasting Corporation handiti zvichero zvazvo vazopfuurira mberi nekutaura kuti zoni chero ZBC yacho isinganyanyoonekwa but haiwa vatopindawo kuZBC kwachona ikoko vazukuru. Ameno vazukuru kuti munozviona sei, ngatingokorokotedzai murandakadzi nekuti ivo vari kutofara kutotiwo zvichatokatawo maexpense emuchato maybe vanga vasati vabhadhara kana nedzimwe mari dzavanga vakabhadhara kutorikavha riti vazukuru chinova chinhu chakanaka chinofadza. Aiwa ndo zvandati ndiyozokuzivisa tinozivisa zvakanaka nezvakaipa zvinochiitika muupenyu hwemacelebrities. From Uncle Sandy, only Zim Uncle. For now, Tikitichi, much love.